Choriwe. Unozoti this is running. Kuzodara rigonyeti. Andimona imichipikire. Ichipikire. Ndochakaita taira angu rife. Rapera mweya ndobva ndafamba naro rakadaro risina mweya. Ndokuparara kwevhiri manje. Manje zvatinoriita kuno isusu. Andikona apa. Torisona toisa panguo. Kana kuno kumusha taira kunzi rapera. Rinenge ranaka. Bozi tatori ritori nebasa. Torisona usatila zvavo. Bozi ruramba kuenda chubo. Saka tikarisona torisa chubo. Tarisa chubo rikapera panguo torikovesa kecho. Richipera kukovesa kecho. Torikandirisa huku. Richipera kukandirira huku. Toridzvarira muti. Richipedza kudzvarira muti. DJ oda fitu yatori unondisoresera manyatere. Achipedza kusonesa manyatere. Tonomuisa nyuchi. Ukaona tairi upera kuno kumusha kuno. Saka matowana basa. Kwete basa. Iyo chamarisiyana neniwo. Chawana basa ndinge rakati tai. Ndawana basa rei ipapo. Tai rako ndo rawana basa iri. Tai ndo richakusona here. Rei. Saka kusona kukunzi ndaona. Kusona tai basa. Saka ndiri basa iri. Tai rako ndo ratapa basa iri. Rari palifu. Sekuru wangu. Izi heti dzechando here. Zipi? Heti dzechando. Ukuru wati pauno uchiti magonyeti ako achiuya kuno kusamuna ndinokwira mugonyeti muyani ndisina safety shoe. Ura ndine mugonyeti ndisina safety shoe. Kondikarovera apa pandisina safety shoe ndodi. Aiwa, inonzi helmet, safety shoe ndeyeuku. Kupi? Iwe, muno vanokurudzira kuti paega paunoenda kupamaininga. Enda une safety shoe. Handiti? Kuitira dombo rikadzoka kumusoro unoswa chiroko. Ndazviwa. Ini ndakutonoona Honda Fit. Unosonesa tairi kwa kumana vanomenda. Honda Fit imota here. Ndi DJ unoridza zvinhu. Munhu. Unoye Honda Fit. Saka iwe uchaziva hama kayo. Watone mari zokuti waurukana. Wakakuzvimazita zvemosara muchipanana ndokuziva. Ndi Honda Fit ndakatoiona manje. DJ Honda Fit akanzi achipiwa certificate repa wireless. Handiti? Repa FM. DHT. Ukabva kuwa certificate rekuti uperforme 88.7 wireless. Inobata magonyeti, inobata makombi, inobata mumafoni. Ndobva atoa certificate kana iyi Honda Fit already inopinda pose zvinoto already. Mora. Ndazviwa. Ata unoziva ndiani? Tikupingisana papi weisusu? Kana usikati neningira kura rakatofa rotoripinza bhizi. Kana usikati nerongotaura kuti taramba here. Nongona kuti vanhu ane problem. Nongona kuti iwe une problem iwe. Ungasati kusadzidza. Munhu akasadzidza ka. Munhu akanyanya kudzidza ka. Ane problem. Inini ndisina kudzidza it's none of my business. Ndinoita zvinhu zvine musoro. Boza. Andakatodzidza ipapo kusvika grade 2. Bo. Right. Andichadi zvoku. Unozoti kunyora anodzaa muchitaura chirungu chakabhenda kachamukutaura icho. Chirungu pachakaenengara vapa vanozva kachokofunda ndiani. Saka uziva vanhu vekutamba navo. Chirungu pachakauya nengarava mufanana. I'm the one person akatanga kusimudzwa ndinofunda chirungu. Wanga usipo. Usati don't comment. Wanga usipo. Saka chirungu zobetsere kudzidza chinhu chaofunda. Chero ndiwewo. Takatoita choko mhomoti chirungu cheche achinge chiuya kwamuri. Nemusingadzidzi chirungu imi chikodzidza chenyu. Chimofunga kuti what about mabagwa. Unganomataura mabagwa kuAmerica. Ungada kuAmerica kuti mabagwa angu apera. Mamadla mangai. Iwe tizo takaburutsa chirungu tikati isu. Vanhu vemapfinga variburutse chirungu. Vanhu vebhinga hecho chirungu icho. Chachabva nemaoko medu. Dix. Madixi yako wakaburitsa gore yamurota. Dix ragara. Dix ka. Iwe kaburitsa rini wabva muri rondiveska. Ndera rini. Rondiveska gore rakabuda 2019. Remangwe ndo chikoro zvongosvika pagrade 7 che. Masonyo tinetsa zvakugona kwandaita ikoko ndaizosvika grade 7. Kune type dzinosvidzwa ukaona uchiendera mberi nechikoro ridowaposezwa wakaita ikona tsekuru vako. Muri matofu.
ungaramba uenda chikoro uchigona kutoenda chikoro muri kunonzi hamugoni mune madoko rambe muchipusha muone kwemberi auti nokupita grade 1 ukanzi ndakare mugrade 2 mugrade 2 handakubuda